Muswa 30 July 2018, tinemukana wekuno sarudza ramangwana redu, ndinokurudzira kuvasikana kunyanya vechidiki between the age of 18 to 35 kuti tiende tinovota, tinosarudza ramangwana redu, ngatibudei neuwandu hwedu, tinovota, tisu vanhu vacho, your vote, your secret. Arise Zimbabwean women, simuka upenye, you cannot miss it for anything. Go vote, go lead, go girl.